Tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Jonga Kandemiri ndiri muWashington DC ndichiti hezvinoi zviri muchirongwa chedu chanhasi. Vakuru vemauto muZimbabwe havana kukokwa kuBotswana kuri kuitwa musangano mukuru nevamwe vavo muAfrica uchikokerwa neAmerica. Zimbabwe inonzi neAmerica haisi kuita zvakakwana kurwisa nyaya yekubatwa kwevanhu senhapwa kana kuti human trafficking. Dare rinonokazve kupa mutongo pakuti nhengo dzebato rinopikisa RCCC dzitongwe dzichibva kumba here kana kuti kwete. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kuStudio 7 iri muWashington DC. Vakuru vemauto munyika General Philip Valerius Wanda naLieutenant General Anselm Namo Sanyatwe havana kukokwa kumusangano wevakuru vechiuto muAfrica uri kuitirwa kuCameroon muBotswana wakarongwa nebazi remauto muAmerica reUnited States Africa Command kana kuti AFRICOM. Shingirai Madondo anotipa nyaya inotevera. Nyika dzemuAfrica dziri kusangana pamusangano weUS AFRICOM uri kuitirwa muBotswana paine chinangwa chekuziya dambudziko rinokonzerwa nevanoita zvakafurikidza mwero pamwe nekuziya nzira dzekupedza hondo dziri kuitika muAfrica. Asi vakuru vakuru vemauto muZimbabwe havasi pamusangano uyu kunze kwemukuru anoona nezvemauto pamuzinda weZimbabwe muBotswana vaCharles Shumba. Mukuru mukuru muAfrica Mamai Rose Kiraveri vaudza Studio 7 kuti izvi zvinotaura kusakokwa zviri pamutambo kweZimbabwe kumusangano uyu nehurumende yeAmerica. Vakuru mubazi rinoona nezvekudzivirirwa muAmerica reNational Security Council vakati Zimbabwe yanga isina kukokwa kumusangano uyu. Pamwe Zimbabwe haina kukokwa nokuda kwemutemo inodzikwa nehurumende. Isu chedu kuteerera chataudzwa. Amai Kiravore vatiwo chiitiko ichi hachisi chekuparadzanisa Zimbabwe neAmerica asi kungoti vakapiwa yambiro yekuita izvi nevakuru vakuru vehurumende yeAmerica. Studio 7 anaukwanisa kunzwa divi rehurumende maringe nenyaya iyi sezvo gurukota rinoona nezvekudzivirirwa kwenyika Mai Opa Muchinguri Kashiri vadzima nhare mbozha yavo pavangonzwa kuti vari kutaura nesu. Vashumba avo vari kupinda mumusangano uyu varambawo kutaura neStudio 7 kuti pajekeswe kuti sei vakuru vakuru vechiuto muZimbabwe vasiri pamusangano uyu. Ukama hweZimbabwe neAmerica huna kumira zvakanaka kubva pakabuda Zimbabwe pachena kuti ichange ichitsigira Russia pahondo yayo neUkraine uye America inoti haisi kufara nekutyorwa kukodzero dzevanhu muZimbabwe. Zimbabwe yakabuda pachena kuti ichange ichimira neRussia nguva dzose nekuti America iri kuramba yakaomesa musoro panyaya yekuomesera vakuru vakuru muhurumende ZANU-PF. Nyanzvi munyadzi zvematongerwo enyika uye vachishanda nesangano reZimbabwe Network for Social Justice vatendai Mbofana vanoti Zimbabwe haina kukokwa nekuti ine pamuromo pasingamharwi nenhunzi. Vamunangagwa vakatotaura nemuromo wavo kuti America muvengi. Vanenge vachitsoropodza nekunyomba nekukachakacha nematombo nyika dzese dzavanenge vachiti idzo hadzisidzo shamwari dzavo. Kunyanyanyanya nemashoko asina kunyasofungwa anenge achitaurwa nevatungamiriri venyika inoiyi. Zvichakadaro muutungamiri weBotswana vamukwetsi Masisi vati nyika dzemuAfrica dzinofanirwa kuita mubatira pamwe chuma chemuzukuru mukutsvaga nzira dzekupedza makakatanwa ayo ari kukonzera hondo. Ngatibatanei mukukurudzira kubatana mukushanda kwedu nesimba mukunyaradza pfuti kuitira kuti kuve nerunyararo, budiriro nekugadzikana mukondinendi yeAfrica. Mukuru mubandiko reAfricom General Michael Langley vati zvakakosha kuti nyika dziwane nguva yekuziya matambudziko yavanofurikidza mwero nemamwe adziri kusangana nawo. Takafanira kushanda pamwe chete mukuedza kubuditsa pachena nekukuchidzira moto muzvinhu zvakanaka uye zvine udzamu zuva nezuva kuti upenyu hwevanhu huve nani. US Africa Command ine muzinda wayo muguta reStuttgart muGermany. Musangano uyu uyo watanga nhasi uri kutarisirwa kupetwa nemusi wechina uye uchitarisirwa kubuda nezvisungo zvinotarisirwa kusimbaradza kudzivirirwa kwenyika dzemuAfrica. Ndakamirira Studio 7 muFrancistown, Botswana. Ndini Shingirai Madondo. Gwaro raburitswa nehurumende yeAmerica rinotarisa nyaya dzekuendeswa kwevanhu munhapwa regore rino kana kuti 2024 Annual Report on Human Trafficking rinoti Zimbabwe yatodzokera kumashure muzvirongwa zvekurwisa dambudziko iri. Madzimai emuZimbabwe anonzi ari kuenda kunobatwa senhapwa munyika dzakaita seIraq,
Kenya, Uganda, Kuwait, Oman, Saudi Arabia nechina. Mamwe makambani ezvizvarwa zvechina anonzi ari kubatawo vashandi chibharo nekuvanyima mari kuvashandisa vasina zvekupfeka zvinokodzera nezvimwe zvinotyora kodzero yemushandi. Hurumende inonzi iri kusiyira masangano akazvimirira oga basa rekuchengetedza vanenge vabatwa senhapwa. Zimbabwe inonziwo inoshandiswa semugwagwa wekuendesa vanhu muunhapwa vachibva kuSomalia, Ethiopia, Malawi neZambia vachienda kuSouth Africa. Vamwe vana vekuMozambique vanonzi vari kushandiswa senhapwa kumbare vachitengesa zvinhu asi pasina ari kusungwa. Nyika iri kukurudzirwa kusimbaradza mitemo kuti izvi zvisaitike uye kuranga vanenge vapomerwa mhosva nenguva. Kuti tinzwe zvizhinji pamusoro penyaya iyi, Marvelous Mhlanganya uye weStudio 7 abata vanoona nezvezvirongwa musangano reZimbabwe Exiles Forum muzvare Diana Zimbudzana vari muSouth Africa. Tinoti izvozvo zvindizvozvo chaizvo chaizvo, asi zvehurumende imwe chete iyoyo inezenge yakutaurawo kuti hatikwanisi kudzivisa vanhu kufamba. Chinosunda vanhu kakutsvaga chouviri kushupika nhamo inzara. Saka zvinoita kuti munhu aite zvose zvose kana munhu aine nzara. Nyaya iyo inyaya yakaomarara chaizvo inonetsa kuti igadzirisike, nekuti tinenge tichiti vanhu vasati vafamba ngavananzerere vaone kuti wacho ari kuvati ngaauye kuno, munhu akatsvinda here, munhu ane chimiro chiri pasi. Asi zve kana ari munhu ane nzara audzwa kunzi ndinonokupa chouviri kuti uwane chokudya, anogona kungoti ndazvipira ini, chauya chinoona ini. Tinoona zvakare pane nyaya iya yanga iri kunetsa vamwe vanga vari kutorwa vachiendeswa kune dzimwe nyika vachinge vataurwa kunzi vari kunosvikopiwa mabasa, asi vozoona vasvika ikoko kuti aiwa vari kupambwa. Pane zvingaitwe here kumisa izvi? Hongu, isu tinotika izvo nyaya yekudzidzisa iyoyi, tinoti nyaya iyoyo ngaidzidzi. Vanhu ngavadzidziswe kuti kana wafunga zvokunzi kuda kuenda kunyika dzakati zvakati, zvikuru sei dzekuko dzepakati nepakati kuMiddle East uko, vanhu ngavazive zvinoitika ikoko, ngavatsvage ruzivo rwakanyanyisa nezvenyika idzodzo, vazive kuti kunofambwa sei. Chinenge chiri chikuru ndo zvandiri kuti vanhu ngavatore mukana wesocial media, bvunzai nai pano na Facebook, naimi vari kukatauko, vari kuomani, vari kupi kupi, kwakamira sei? Nekuti munogona kunyeberana muri kumusha muri kuno kuZimbabwe kana kuti muri kuno kuSouth Africa, asi ari ikoko ndiye anogona kuudza vamwe kuti ivedwe kuno hazvina kumbomira zvakanaka, kana kuti kuno kunofambika zvakadai zvakadai. Uyewo isusu tine maembasi ka ikokoko, tine embasi kunana Saudi Arabia uku. Vanhu ngavati kana vaenda kunyika idzodzo, vosvikako voenda kuembasi unonyoresa kuti vedwe ndakauyawo kuno kuzoshava. Vaive kuembasi vaive kana pakazoitika chinoitika, kana hama dzako dziri kumusha dzikaona wagarisa usina wambotaura navo, dzinofona kuembasi kuya kana kuvanyorera tsamba kuti naivedwe hama yedu yaane mwedzi mitanhatu isina wambotaura nesu kana izwi rimwe chete, titarisireiwo kuti mupenyu here. Avanga vari vanoona nezvezvirongwa musangano reZimbabwe Exiles Forum muzvare Diana Zimbudzana vachitaura naMarvelous Mhlanganya uye weStudio 7 vari muSouth Africa. Tichiri panyaya iyi, mutevedzeri wemutungamiri wenyika vaConstantino Chiwenga vakambovimbisa havo kuti Zimbabwe iri kuvandudza mitemo kuti vanhu vasaendeswe muunhapwa, vachitiwo pane komiti yemakurukota iri kuongorora nyaya iyi. Taedza kubata munyori mubazi rezvemagariro evanhu vaSimon Masanga, asi vanga vasati vapindura mubvunzo watavatumira pataenda pamhepo. Hatisati tanzwa kubva kumuzinda weChina, asi unomboramba zvavo kuti makambani ezvizvarwa zvenyika iyi vanombunyikidza vashandi. Dare raMajistrate muHarare nhasi raendesa zvemberi kupa mutongo pachikumbiro chekuti mutungamiri wechimwe chikwata cheCitizens Coalition for Change vaJameson Timber nevamwe makumi manomwe nevasere vavakasungwa navo svondo rapera vopiwa here kana kuti kwete mukana wekubvisa mari yechibatiso. Vatimba nevamwe vavo vakasungirwa kuAvondale apo vechidiki vaicherechedza vari pamba pavo zuva remwana wemuAfrica kana kuti International Day of the African Child. Vamwe vevanhu ava vanoti vakarohwa zvakaipisisa nemapurisa. Mutauriri wemapurisa Commissioner Paul Nyati vakaudza Studio 7 kuti vanoti vakarohwa vanokwanisa kukwidza nyaya yavo kuhofisi yemukuru wemapurisa vaGeorge Matanga. Mukusiyana nezvenyaya iyi, Blessing Zulu weStudio 7 abata rimwe gweta revasungwa ava vaAgents Gumbo.
Pane mapepa aifaruga akaiswa mudare nevachuchisi musi wechishanu zvaiva zvaizopa mukana magweta edu ose kuti akwanise kuisawo mhinduro dzavo nezuro muvhuru. Saka dare ratiwo kudii? Nhasi dare rataura rikati mapepa mazhinji ose aya ramaona zuva ranhasi, zvinova zvazotadzisa kuti dare rinyore pasi mutongo waro pachikumbiro chebheu. Saka dare razoti tidzoke musi wechina. Tinotarisira kuti musi wechina dare rinofanira kuitawo zvinotarisirwa muconstitution yedu. Sei muri kukurudzira kuti dare risunungure vanhu? Nekuti vanhu ava vose havasi vanhu vakapara mhosva ba. Mhosva idzi tinoona kuti imhosva dzinopomerwa dzakarerekera kunyaya dzematongerwo enyika. Imhosva dzinopomerwa dzakanyanya kunangana kunyanya-nyanya neavo vebato rinopikisa. Ko pane vakakuvara zviri kufamba sei? Tine vatinavo vakanzi vakwanise kuenda kuchipari renyatwa kunotariswa zvizere nemadhokotera ikoko, asi hongu vakabvumidzwa kuti vaende vakagadzwa nemagadijeri. Asi dambudziko ratinenge tinaro nderekuti zvipatara zvedu zvehurumende kazvakaita sana pari renyatwa hazvina zvikwanisiro zvakakwana zvekunyatsoongorora marwadzo ane vanhu vedu. Vachiri kungori kuyuwira nemarwadzo emapfupa akavhunika, vamwe vane mbabvu dzinogwadza, vamwe ndo vanotemwa nemisoro, uyezve vamwe vazhinji vacho ndo vabatwa nedziwa. Nechikonzero chei vagumu? Nekuda kwekutorwa kuri kuita kunze. Muzvitorongo zvedu umu hamuna machira akakwana. Zvitorongo zvedu izvi hazvina kuvakwa nenzira yekuti zvinochengeta kudziya mukati mazvo. Saka nokudaro muchando chimwe chinokuwanda kwavakaita. Vazhinji vacho yarango vadziwa-dziwa kose kose. Tatovaendesera mishonga ende tinovimba kuti musi wechina vachange vachibudiswa kubva muusungwa. Gweta revasungwa vebato reCCC vaAgents Gumbo vari parunhare muHarare naBlessing Zulu Studio 7. Vechidiki vakawanda munyika kubva kubato riri kutonga reZANU PF pamwe nevemapato anopikisa vari kushora zvikuru uori unonzi watekeshera munyika dzimwe nhengo dzebato reZANU PF nevari pedyo nevatungamiri venyika vachibatwa nemambure asi vachiregererwa. Jeffrey Moyo anotipa nyaya inotevera. Munyika mune mutauro wakanyanya mushure mekunge anozviti muzvina bhizimusi vaWiknell Chivayo vakafubgura apwa vachitaura nezveuori hwavanoti vanoita nemapazi ehurumende. Mumashoko avanonzi vakatumira panhare mbozha, vaChivayo vakati vakuru veZimbabwe Electoral Commission kana kuti ZECI nevasori ndevamwe vakanombora mugapu renyika pamari inoda kusvika mamiriyoni makumi mashanu kana kuti $50 million. VeZECI vakazoburisa mashoko vachiramba nyaya iyi, asi vanopikisa nevanorwisa uori vanoti uku kungotanda nyadzi. Pakazobudawo nyaya yokuti mari inosvika mamiriyoni makumi mana kana kuti $40 million kubva kuhomwe yemutungamiri wenyika yokutengera varombo mbudzi kumaruwa yainge isina kufambiswa zvakanaka nenhengo yeZANU PF vaMike Chimombe pamwe navaMoses Mpofu. Mumwe wechidiki webato reZANU PF anobva kumwenezi mudunhu remasvingo Zamani Ndlovu anoti ari kushushikana zvikuru nenyaya yeuori. Nyaya yeWiknell Chivayo inotirwadza uye inotinyadzisa sevechidiki vanoteerawo musangano weZANU PF nekuti zvinosvibisa musangano wedu. Asiri kuchenesawo vamunangagwa panyaya iyi mumwe mutsigiri weZANU PF wekumasvingo zvakare Jimson Shumba. Vanhu vari kuita corruption vari padhuze naED. I don't think kuva nomutumwano mukuru, asi kuti vanozviita vachivimba kuti kana tikange mutemo wakuuya tinovanda nezita remukuru. Aimbova mutungamiri wesangano revadzidzi reStudents Representative Council paUniversity of Zimbabwe vaAlan Chipoi vashora kudyidzana kwavamunangagwa nevari kupomerwa mhosva dzeuori. Vanhu vari controversial ndo vanosvitswa padhuze nemutungamiri wenyika. Munguva yaMugabe hatinobvira tazviona izvi, takutanga kuzviona pakapinda vamunangagwa vakutanga kupoza mumafotos nembavha. Mbavha dziya dzine mukana wekushandisa starawo. Asi mukuru muhofisi yezvekuburitswa kwemashoko muZANU PF vaFarai Marapira vati sebato havana tsitsi nevanoita zveuori, vakaramba kuti vamunangagwa vane maoko akasviba panyaya idzi. Isu sebato reZANU PF hatigashiri kana kuregerera nhau dzine chekuita necorruption. Mazuva ekuti vanhu vaite zvecorruption aasvika kumagumo. Mumwe mudzidzi
Darlington Chigwena vati uori wauraya ramangwana renyika. Munyika matekeshera uori, munyika matekeshera umbavha ugororo. Zvinova zviri kutadzisa kuti vechidiki vange vachiwana raramo yakanaka. Izvi zviri kukonzereswa nenhunzva tunzva mara patsetsetse dziri kukokota mari yenyika. Mumwe wechidiki webato reTriple C ati ari kuchikwata chinoti chinotsigira vaNelson Chamisa kunyangwe ivo vakabuda mubato iri. VaElvis Mugari vati vamunangagwa vanenge vakasungwa mbira dzakondo nevari kuita uori ava. Zvatakanzwa vachivhai vachitaura kuti ndakabata nyika, ndakabata mukuru wenyika, kuti zvinoratidza izvozvo kuti vamunangagwa vatadza zvachose kugadzirisa dambudziko reuori muZimbabwe, nekuti ivo munhu ane uori. VaRollins Magede vanoshanda sechipanga mazano musangano reHeal Zimbabwe Trust vati chatova chigariro munyika kuti vanoita uori vanoregedzwa vachiita madiro ajojina. Pane nyaya dzecorruption dzakaita dziri kuramba dzichingoitika on every day muZimbabwe, ende vanhu zhinji havasi kana kumbosungwa. Munhu akatoba kana kuti tasatopiwa promotion. Mutauriri wemapurisa munyika Commissioner Paul Nyati varamba kunakurirwa nyoka menyu, vachiti hapana chinotadzisa mapurisa kuita basa rawo kana vanhu vachimhangara vaine humbo hwakakwana. Kana vanhu vakamhangara paine chapupu, mapurisa kuita basa rawo. Hatina kukwanisa kutaura nasachigaro wesangano reZAC vaMichael Reza kuti tinzwe divi ravo, sezvo nhare mbozha dzavo dzange dzisiri kudayirwa. Ndakamira Studio 7 muHarare, ndini Jeffrey Moyo. Tochimbotarisa zvaitika kune dzimwe nyika. Mapurisa emuNairobi, Kenya, nhasi akanda hutsi hunokachidza kudzinga vanhu vanga vachiratidzira apo nhengo dzedare reparamende dzanga dzichiziya bhiri rekuvandudza nyaya yemitero riri kushorwa nevanhu vakawanda. Kunyange vanhu vari kuratidzira murunyararo, vanhu vaviri vakaurayiwa svondo rapera uye vakawanda vanonzi vakasungwa nemapurisa. Izvi zvinonzi nevanorwira kodzero dzevanhu hazvisi pamutemo, sezvo kuratidzira iri kodzero yevanhu. Russia inoti Ukraine yatumira ndege dzemhando yemadroni kunorwisa dunhu rayo riri kumuganho nenyika iyi reBelgorod. Vanhu vakawanda vanonzi vakuwara uye zvimwe zvivakwa zvikaparadzwa. Dzimwe nyanzvi mune zveupfumi dziri kukurudzira hurumende kuti imbomira kuramba ichiwedzera zvikwereti zvayo, dzichiti kuramba ichiita izvi kunokanganisa budiriro yenyika pamwe nekuita kuti nyika irambe ichinyimwa zvimwe zvikwereti nemasangano anokweretesa mari. Izvi zvinotevera kuziviswa kwakaitwa dare reparamende svondo rapera nemutevedzeri wegurukota rezvemari vaDeft Munangagwa kuti chikwereti chenyika chadarika mabhiriyoni 10 nemasere emadhora ekuAmerica, kana kuti US $18 billion. Nyanzvi mune zveupfumi vachitaura vakazvimirira muzvare Happiness Zengeni vanoti chikwereti chenyika chiri kuramba chichikwira nekuti Zimbabwe haisati yakwanisa kuwana mari yekuti ibhadhare zvikwereti zvayo, zvichireva kuti zvikwereti izvi zviri kubereka. Zvimwe zvikwereti zvacho ndezvekuma90s, zvimwe zvikwereti zvacho ndezvekuma80s. Saka nokuda kwezvakawanda wandawo zvinenge zvichitika munyika, tisati tawana mukana wokuti tibhadhare mari, saka inotoramba ichikwira. Asi tine chivimbo kuti izvezvi chirongwa chiri kuitwa nehurumende chinobatsirwa neveAfrican Development Bank, chichibatsirwa neaimbo vemutungamiri wenyika vachisano vekuMozambique, chinokwanisa kuti Zimbabwe iwane mukana yekuti badare zvikwereti izvi. Imwe nyanzvi mune zveupfumi vari mutungamiri webato rinopikisa reCoalition for Democrats kana kuti COD vaTrust Chikohora vanoti nyaya yechikwereti chenyika inototyisa, vachiti hurumende inofanirwa kugadzirisa nyaya iyi nekukasika. Ngatimbomirai kuwedzera zvimwe, timboongorora toziva kuti zvakamira so, toona kuti nyaya yacho yezvikwereti iri kugadziswa sei, tomborarama nemari yatinayo zvinoenderana nezvatinokwanisa kuita seyika. Tisaramba tichingowedzera chikwereti pamusoro pechimwe zvichanetsa vanotevera vanongozongozvarwa vari muzvikwereti. Imwe nyanzvi mune zveupfumi vachidzidzisa paDeVry University mudunhu reOhio muno muAmerica muzvinafundo Elliot Masocha vanoti kana nyika yakakundikana kubhadhara zvikwereti zvayo sezviri kuitwa neZimbabwe, zvinokanganisa kukura kweupfumi pamwe nenyika pachayo. Nyika haizombofi yakakwanisa kuvandudza upfumi hwayo, nokuti upfumi hunenge kuchitotorerwa mari nezvikwereti izvozvo. Zvekare nyika inenge isingakwanisi
kunge ichikwereta mari kuti ikwanise kufambisa zvimwe zvirongwa zvayo. Nyanzvi mune zveupfumi vachishanda nesangano reLabour and Economic Development Research Institute of Zimbabwe, Dr. Prosper Chitambara, vanotiwo zvikwereto zveZimbabwe zviri kuramba zvichiwedzera nemhaka yekuti nyika iri kuramba ichiita zvirongwa zvebudiriro ichishandisa mari yekukwereta. Zvinonzi dambudziko pakuti tiri kukwereta mari nemainterest rates ari pamusoro, nenyaya yekuti titori nemaariyas atagana tiinawo kare hatisiri kukwanisa kunge tichidzosera. Saka it becomes very expensive kuti tinge tichikwereta. But of course hurumende inenge ichiita no, haina mamwe maoptions akawanda apart from kukwereta mari or even kushandisa matax revenues kana even kutocreata imwe mari. Pane nhaurirano dziri kutungamirwa nevaive mutungamiri weMozambique vaJoakim Chisano dziri pamusoro pekutsvaga nzira dzekuti Zimbabwe ibhadhare zvikwereti zvayo, asi America inonzi yakabuda munhaurirano idzi ichinyunyuta nekusafambiswa kwainoti kwakaitwa sarudzo dzegore rapera. Asi hurumende yakati haishaiswe hope nedanho reAmerica iri, ichiti America inofanira kudzidza kuti isapindire mumatongerwo edzimwe nyika. Muchirongwa chedu chatinotarisa zviri kuitika muAmerica, nhasi tiri kutarisa nyaya yekuti vamwe vanorwira kodzero dzevanhu muAmerica vakwira kumatare vachipikisa mutemo mutsva wedunhu reLouisiana wekuti zvikoro zvose zvinofanira kuratidza makamuri ekudzidzira ose mitemo ine 10 yemubhaibheri kana kuti 10 commandments. Vanorwira kodzero dzevanhu ava vanoti kuita izvi kutyora mutemo wekuti zvematongerwo enyika hazvifaniri kusanganiswa nechitendero sezvo vamwe vadzidzi vasiri maKristu. Mukuziya nezvenyaya iyi, Ivan Zizininga weStudio 7 abata gweta rinorwira kodzero dzevanhu vachishanda nesangano reAll Hands on Justice vaKennedy Masie. Nyaya iyi inyaya inonetsa muno muAmerica nekuti pane zvitenderano zvakasiyana siyana zvinorecognizwa muno muAmerica. And uyezve bumbiro remutemo rine yatingati pachirungu clause, kana kuti mutemo unotaura nezve inonzi free exercise clause of the First Amendment. Inotaura kuti hurumende kana kuti bazi rehurumende harifani kudzika mutemo unoita senge unosapota chimwe chitendero vachiita senge vari kusapresa zvimwe zvitendero. Imo muzvikoro umu vana vanenge vachidzidza mitemo iyi zvinofamba sei? Muzvikoro umu tichitarisa kuma public schools havato iti izvozvo zvokudzidzisa vana zvechitendero nokuda kwokuti vana vanouya kuzvikoro especially kuma public schools uku vanenge vane maonero akasiyana siyana ezvitendero zvichitarisawo vabereki vavo. Nyaya yekusiyana siyana kwezvitendero sei iri kuita kunge iri kunetsa muzvikoro kudai? Iyi nyaya iyi inyaya iri kuita senge iri kuda kufosekedza zvikoro kuti zvive zvine anganzi ma-10 commandments ari I think displayed or achidzidziswa pazvikoro. Izvo zvinova zviri izvo zvinozoita dambudziko because ma-10 commandments chikristu kauti iChristianity yatingati religion yeChristianity, but kune zvitendero zvakasiyana siyana zvinobva zvazoita senge kuda hurumende kana kuti vari kudzika mutemo wacho vari kuda kuti vanhu vese vanouya kuzvikoro imomo vave vachidzidza chitendero chechikristian. Gweta rinorwira kodzero dzevanhu vachishanda nesangano reAll Hands on Justice vaKennedy Masie vari parunhare naIvan Zizininga weStudio 7. Yave nguva yenyu vateereri yekuzvitaurira moga zvamunofunga. Hello, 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 paStudio 7 apo, paStudio 7 apo. Murisei, hai, nini zvangu mashoko angu andinawo ndiri kutira, sezvizvarwa zveZimbabwe, zvagivapa. Tatosimudzawo maoko, because, zvakaoma kuti wewe uri munhu unenge aida kuzama kuti uonesane nababa wako akakuzvara, but baba wako akakuzvara.
akakuzara anenge achiti zvandiri nini baba nditori nekodzero kuti nini ndiitire tsvina pamubhedha iwewo mwana ungokorobha tsvina iwoyo ya izvozvo izvi hazvisi right saka inini ndiri pasouth africa panapapapa bhoo izvezvi izvi togona kutongoita musha tiri kunze because zilongo munangagwa netimu rake varamba kuti nyika igadziriswe bhoo vasanyakuwara pana zvatingavaita because ivo vanozviita vana mambo but chinondinakidza chinhu 1 chekuti tese tingori makuwa achangofa hello pastudio 7 ele vana jongamu vanoiva vana jonga masora sei inotoda kumbotaurawo pamusoro pauyo anozwe chimenimuyo vana wechimenimuyo dzungu rokuwandirai dzungu rokuwandira wechimenimuyo nyange ukanyora patwitter yako chichiropodza chamisa chamisa ndiwo watiri kutoda muri kutozopedzera nguva yenyini vana wechimenimuyo usasora chichiropodza chamisa chiti hee chamisa hee kana uri unhu wepati hee wakakodza madhivishen iwo wakanga wakanonigwa nanikuri purezidendi wakanebato iwewo une bato herewe wechimenimuyo dzungu reiro kunetsai vana muonzora nhasi vari kupi muchasara makatinyena futi muchasara futi makatinyena ndichaenda kumaelections isu watikuda ndichamisa nometa wati chamisa ndo watiri kuda ya inotoda kubatawo panyaya yairi kuitika mukati menyika yedu yezimbabwe nyaya yachatifadza yakutirwadza zvinezvi zvakutozotirwadza zvakapekupesera manje zvazvaitiraka hazvichatifadzi vasikara vari kutsvagwa izvezvi right in center kuzimbabwe vari kudiwa izvezvi sande kumba kwavo kwakasvika kukabvonyongorwa kutsvaga vasikana nditi nenyaya yekuti vakatara kusvitsana nekugeneva asi ananana ningiriki namatsotsa aya ananachivhayo nananachimumbava vakaenda nezuro kunobvunzurudzwa kusaiduku havana kana havasitombodiwa kana dzidzokerei kumba tichazokudaidzai nomuriona asi vasikana vari kutsvagwa kunge hamena idzo dzanga dziri pfungwa dzevamwe vateereri dzisinei nestudio 7 isu hatina kwatakarerekera tumirai mazwi enyu pawhatsapp namba dzinoti +1 202 465 0318 muchitudza zvamunofunga pane zviri kuitika sezvo nguva yedu yapera regai timbotarisa musoro yenhau dzanhasi vakuru vemauto muzimbabwe havana kukokwa kubhotswana kuri kuitwa musangano mukuru nevamwe vavo muafrica uchikokerwa neamerica zimbabwe inonzi neamerica haisi kuita zvakakwana kurwisa nyaya yekubatwa kwevanhu senhapwa kana kuti human trafficking anokuonekai nemufaro ndini wenyu jonga kandemiiri ndiri muwashington dc ndikusiyai mina standikile muhlanga